Tumastreets esocial media maninoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Ehe, imotaurawo comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. Asi chekutanga, subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Chiro zvudi zvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, usabatikane, chingondigamuchira sechigotwe chemumba mamai vako, zvinhu zvotofamba zvakadi zvakanaka, handiti? Ehe, so inzwai nyaya ndauya nayo inyaya yemisangano yematongerwo enyika uko kwatakazoona kwekutanga takaona maartist akaenda akanosapota musangano wakanga uri ku Epworth last weekend iyo. Ehe, ana with the likes of ana DJ Fantan, Levels, takaona vakanga variko nevamwe vakasiyana siyana, avo vakanga vachidi vakanga vachitsigira musangano nekuimba ikoko, anoti maartist, chinova chinhu chinotenderwa zvikuru. Maartist ngavave nefreedom yekuratidzawo kuti vanofarira papi, anditi? But chinhu chakuita sechinorwadza kana kuti sechinobata ndechekuti maartist ivo vari kusanganawo nemiedzo yekuthreateniwa. Seof recent, Ricky Fire akanga ari kumusangano weTriple C unotungamirirwa navaadvocate Nelson Chamisa, uyo musangano mutsva uchangoburwa, uri kuzivikanwa zvakare nekupfeka zvipfeko zveyellow. Ricky Fire akanga achiperformawo ikoko. Apo paakaperforma zvakaita kuti kunyange naivo vaChamisa vajambe kupfuura Jamaster, anditi? Asi zvadaro tiri kuzoona Ricky Fire achiposta kuti zvoni ane vaakumuthreatena, avo vari kuratidza kuti vari kumuthreatena nenhau yekuti ari kusapoteri musangano weTriple C. Hamene kuti munozvionawo sei, vazukuru. Mapost acho ndiwawa. Chii chiri kumboitika? Vangari vanani vangadaro vachiita izvi? Ehe, nekuti obvious vakatoshandisa maghost accounts kuti vange vari vanomuthreatena. So toti maartist votya here kunge vari vanoenda kunosapota musangano yavanosapota? Number one, ko kana vahayiwa, nekuti maentertainers vohayiwa kune chiita kana chaunga chevanhu, votya here kuenda kunosapota nekuda kwevanogona kuzovathreatena? Votyira here upenyu hwavo? Zvinhu zvakanaka here zvazukuru? Ngataura necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, sekuru vevanhu, chiti chi much love.